Manheru akanaka. Zita rangu ndinonzi Prophetess Memory Matimbire from Daughters of Virtue Ndadhiniwa Prayer Group. Group rinongoencourager mudzimai wanhasi kusumuka achizvinamatira ari ega. Tichaverenga musoro wesoko wandichatora kubva kuna Ruth chapter number 2 kubva pavhesi number 2. Ndaupa musoro weshoko unonzi Hazvirambe Zvakadaro. Ndandakaona nekutenda kuti muupenyu hakuna situation inoramba yakadaro. Kazvidzidza kubva kuupenyu hwangu nekuti ndakakurira kuruzevha. Baba vashaika vakashaika tiri kuprimary. Chigara kuBulawayo baba vari musoja. Zibaba vakafa vasina kana imba mutawini zvekuti vachitakurwa nemota dzemasoja namai vangu nesuwo ndumurwa takambva tatakurwa nemota dzemasoja vachinoviga nesu tichisiiwa ikoko sitakagara upenyu hwairwadza kuruzevha mai vangu vaine kicheni yeuswa pasina imwe imba yavakanga vainayo asi kicheni yeuswa Taverenga kuna Ruth chapter number 2 verse number 2. And Ruth the Moabite said to Naomi, Let me go to the field and pick up the leftover grain behind anyone whose eyes I find favor. Bhaibheri rinoti Ruth adzokera kuBhetherehemu naamwene vake. Anoudza amwene vake nerimwe zuva akati, regai ndinotsvaga munda wekunonongerera. Ndoupenyu hwandakararama baba vangu vafa, ndasara naamai iri shirikadzi. Takatambura tikararama upenyu hwekunongerera. Ndakuencourage umwe munhu manheru ano anoti akatarisa situation yake anofunga that's the end of the road. Kumusha kwababa vangu kumapurazi, pakati pemapurazi mashops 25 kilometers away. Ndakanga ndisina hope yekuti ndaigona kuzomubuda imomo. Ndakanga ndisina hope yekuti nerimwe zuva ndichazoitawo prophetess achateererwa neAfrica yese. But Bhaibheri rinoti nerimwe zuva Ruth ndokuti regai ndinonongera kumunda waachanditendera kunongetera, kana ndawana favor ndichanongerera zvekumashure. Sindauya kuzoudza mumwe munhu ati hazvirambe zvakadaro. Sanyeperwe, Satani anonyepa, hazvirambe zvakadaro. Sanyeperwe, mweya yemadzinza inonyepa, hazvirambe zvakadaro. Usanyeperwe, usanyeperwe, upenyu hwako haurambe hwakadaro. Bhaibheri rinoti anotanga kunongerera Ruth. Bhaibheri rinoti, and Naomi said, go ahead my daughter. Verse number 3. So she went out, entered a field, and began to glean behind the harvesters. As it turned out, she was working in a field belonging to Boaz, who was from the clan of Elimelech. Just then Boaz arrived from Bethlehem and greeted the harvesters. The Lord be with you. The Lord bless you, they answered. Boaz asked the overseers of his harvesters, who does that young woman belong to? May God bless the reading of his word. Hazvirambe zvakadaro. Chinongerera ariko kumashure. Pasina hope yekuti anogona kuzadza bucket. Pasina hope yekuti anogona kuzadza chitsapa. Pane wandauya kuzoudza kuti hazvirambe zvakadaro. Haurambe uchipemha iwe, haurambe uchiloja iwe, haurambe uchifamba netsoka, hazviite, hazvirambe zvakadaro. Pane mudzimai wandauya kuzochallenge kuti situation yako, that's not the end of it. Vakaitarisa nemaziso enyama vanoti that's the end of it. Vakaitarisa nemaziso egodo vanoti that's the end of it. But Bhaibheri rinoti ari pakati pekunongerera, ariko kumashure. Pane mudzimai wandauya kuzochallenge, uripo pakati pekupukuta kakolausha, uripo pakati pekupukuta kakebhiri, uripo pakati pekunongerera kumashure, pekurukwa makuibvi abviswa nevamwe, uripo pakati zvaraswa nevamwe. Bhaibheri rinoti muridzi wemunda ndokuti pfacha pfacha. Ndauya kuzochallenge umwe mudzimai patiri kupinda muprayer manheru ano. Pane muridzi wemunda afunga kushanyira imba yako. Pane muridzi wemunda afunga kushanyira mhuri yako. Pane muridzi wemunda afunga kushanyira upenyu hwako. Bhaibheri rinoti Boasi achipinda mumunda anotaura nevakuru vemunda, anoti makadii vakuru vemunda, but ziso rake hariperere ipapo, rinoenda kwekupedzisira kumashure shure. Manheru ano ndauya kuzochallenge mumwe mudzimai, kana Jehovha ziso ravo raakudarika nevari kuBorodho, manheru ano ari kuzokupfuura neweyo, kunyange uri kumucherima, kunyange uri kumapurazi, kunyange uri kusumba marambapfungwe, kunyange uri kwaMurewa kuMhondoro, kunyange uri kwaGutu kuChegutu. Ndauya kuzodeclare manheru ano, ziso raJehovha riri kudarikawo nepauri, ziso raJehovha riri kukuloketawo. Hazvirambe zvakadaro. Devil is a liar. Hazvirambe zvakadaro. Inonyepa mweya yemadzinza. Handifire pakati pemapurazi pachonono pasina chandinofungirwa kuita. Handifire pakati pekakebhini riboshata mahaya. Hazvirambe zvakadaro. Pana anochinjwa chete season iri, pana anoshanduka chete season iri. Denga rinorangarira mumwe munhu season iri. Handirambe ndakadaro. Pane mudzimai wandiri kuda kuchallenge. Zvichida wakatarisa upenyu hwako wakaona magumo. Zvichida wakatarisa upenyu hwako wakati this is the end of me. Zvichida wakatarisa basa remurume wako wakati hakuna kure kwatiri kuenda. Ndauya kuzotaurira munhu anopusha chingoro everyday. Ndauya kuzotaurira umwe munhu anzwa nekutakura tswanda achienda kumusika. Ndauya kuzotaurira umwe munhu, hazvirambe zvakadaro. Kuna Jehovha anosimudza. Hazvirambe zvakadaro. Ndauya kuzotaurira vafundisi, tichine machechi mumashedhi hongu, asi hazvirambe zvakadaro. Tinomamaka ma50 000 seat, tinovaka ma100 000 seat, tinovaka ma20 000 seat. Hazvirambe zvakadaro. The devil is a liar. The devil is a liar. Ari pakati pekunongere, ziso raBhoasi rinomuloketa. Vari pakati pekumashure shure, ziso remukuru wemunhu rinomuloketa. Ndauya kuzochallenge amai kuti hazvirambe zvakadaro. Hamurambe muri single mother, hamurambe muchimwa mapiritsi, haurambe uri ngomwa iwe. Hazvirambe zvakadaro. Haurambe uchifamba netsoka erabosvika mautara. Ichaita vice versa. Vawaisimbokumbira vachauya kuzopfugama kwauri. Wavaisimbokumbira vachauya kuzokumbira kwauri. Wavaisimbokumbira, ichava vice versa. Rimwe zuva Rutha anomuka ava Madam Boss. Vaisimbomusiyira kumashure ndiye anenge akuvachallenge. Vaisimbomusiyira tushoma twekunongerera ndiye anenge akuvakomanda. Hazvirambe zvakadaro. Aripo akatifira pachikomo cheKalvari. Hazvirambe zvakadaro. Aripo mupenyu anorara. Hazvirambe zvakadaro. Our Savior is alive. Our Redeemer is alive. Our Savior is alive. Ndauya kuzochallenge mudzimai, hazvirambe zvakadaro. Urimo muone room, ndomuspare, ndomudining, ndomulounge, ndomukitchen. Hazvirambe zvakadaro. Ndauya kuzokuchallenge. Kana Mwari vakasimudza akaita se, naivo vanokusimudza. Kana Mwari vakandibvisa kumachonyonyo, nevo vanokubvisawo. Hazvirambe zvakadaro amai. Don't give up. Don't give up. Continue to push. Don't give up. Pindai muprayer amai. Don't give up. Tsvakai Jehovha amai. Don't give up. Hazvirambe zvakadaro. Ungomwa uko haurambe wakadaro. Kurambwa uko hazvirambe zvakadaro. Kusemwa uko hazvirambe zvakadaro. Kupemha uko hazvirambe zvakadaro. Don't give up amai. Hazvirambe zvakadaro. Namata situation yako ichinje. Namata upenyu hwako uchinje. Tsvaga Jehovha. Hazvirambe zvakadaro. Murena masuku yamahaya muretararabosvika riandararaboshata. David, aurambe uri kumafura. Mautsukunumwande rimakandariatuma andiriakatararabosha. Hazvirambe zvakadaro. Aurambe uri mutirongo, Joseph. Murena masuku yamahaya epapapapapapa Mephibosheth, aurambe uri kuLodebar. Hazvirambe zvakadaro. Ndauya kuzochallenge umwe munhu. Arise in